maziro iyi kana saka takambozviona basi tingatoti ndokwautotanga kuonawo pageneration iyi yatautotanga kuona izvozvo kutaurwa zvekuti izvo ana anondokorepera mazwiro andakazwawo ndakazoti asi pane mwana wakarepwa here yainga zvasiteruma handisi kuzvitaurirwa feya takandoita zvekundozwawo mahunga kanguti pane mwana waizi wakarepwa ngaana ana chikoro ari 4 aiti uyu unobate mabreast yake uyu echichite zibasa iroro saka I thought kuti ndaiti zvimwe pana ene teachers headmaster uripo he knows me ifero kana kunditaura kuti ndonyaya iripo timbouyawo muzwawo nyaya dziri pano hapana chaakanditaurira saka ini ndakangoti ndingaite zvekukambire chiro achiti zvekukambira zvinoti kutaurirwe ferere saka toona kuti dzimwe nguva zvinonga zvakubva turu yekuti pamameetings amweni anoita ipapapo havanditauriri which is ndinota kuti zvinonga zvichikonzereswa pamwe ndikanzira unoti ngoti kuna amwe anoeginawa kuti ndishe weduba ngoti vanonga vashore mutumba mwana zvisi kundifadzaba ngekuti that attitude ikaramba yechichengetedzwa munharaunda yakadaro uchivizi vanhu vacharamba zvakatoshata vamwe vasakaisungwa ngemutemo kuti waende koorangwa zviure kuti wachasara wachandoti waya wakazviita waya wakaitwa sei saka ndakambozozva kuti patsipa yemapurisa asingaikwayo kuti zvakanonga zvakanaka aifane kunge akanditaurira kuti uyai pano pane nyaya yaitika pano ino haazi kunditaurira ko imo munharaunda ndati kuwana wari below 18 years munomo asi andaona hangu nenyaya dzakadarodzo handidi kunyepa asi kune ari kundorora nawo ane maages ekuti munhu wava machuwa izvo tiri kuzviona izvo zvemabelow age no asi zvisati zvimwe zvichaitikawo nditongi nyaya yakadai this is police case handitongi nyaya yakadaro because tinode zviro zvine unhu pane nyaya dzindinotonga pane nyaya ndinoti haidini haiiti kuti inode chinyi inode hurumende ngekuti nyaya yerepi handingagoni kuti nditi waite repi saka ndipe imbudzi mbiri chiendai kumba kweni zvatopera ndikadaro ndatomhure mutemo kutofunga nyaya yemitoriro iyi ndiyo yandikufunga kuti ndaichierenge pane ishu my president ari kutaura ngenyaya yekuti nyaya yemutoriro ana adoko yashata saka because hazvingaitwi ngemunhu ari normal kuti ngaiti horaitoti wanawo hawo wangazviita asi ndinoti it's not normal which means pane zvaanonga ambotonga tombondiyane kana kuti andiise mwanawo kuti azofambe kuti ngatindoenda takadai panofanike zvinonga zvaita pamweni vanonga atondiwawo mutoriro mwana wacho wachitozungaira ochitoite zvawo zvezvo maningi kuti zvine dzidziso yakanaka yekuti nevanokura vanonga vachizive chinyi mutemo ndaindirotuka kamwe kamwana apo nezura ndiri padanga pandaidzosere mwembe dzangu mashosha kari kutaura umwe musikana wakaperedzeka mukasikana zvikazi unoziva kuti asi kusukuru musabatana bai asi unoziva kuti ini ndinokutera ndikakubata ndikati fotsani ndakamubva atiza kumbudzi kudai ndikati une pfungwa yakaite mashatironge kwabva ati chocho chokutiza asi zvaitwa yacho eji yacho is too small saka tinototi kudzidziswa kwechikoro kuti chiuye kuvana vadoko ngachitouya ngekuti vana vazvari kutoita ka hazvina kwezviri kuenda hazvina chimiro ita inini ndakandozwa kuti izvi zvakaitika zona asi kuti ndizive actual kuti zoro chechero handidi kunyepa asi sekuona kwenyu hunhu hwevana huri munharaunda menyu hwakamira sei zvakaitwa nevana izvi ndo zvaakungoitika here munharaunda kwati ndo vega
ndikasi hangu imo muchikoromo hatinganasoziya hangu asi takandozwawo zvototaurika izvozvo izvo kuti pamwe anenge echindoita zvavo isu hatifambi tonga tindori pano hamuna zvenikasiya. Wakapa ripoti here? Haana ba. Aiwa, edzimwe nyaya kuti ritogadziriswa iwo akadaro vaide kuti atosungwa kuti atoende mujeri chaingo kuti hazvisenzi hazvina unhu munharaunda vayana. Ndinofunga maipori haungambori kudzidzise mwana wako misikazwa yevana. Ungatuma here mwana kuti aite zvaakaita zvokuti woenda unadaro mai chaizvo kana baba paari pakutume mwana wavo wechikomana kuti woenda unoite saizvozvo zvaakaita. Handifungi kuti pana ungadaro, itori misikazwa yaana. Nyaya ndirizi kutaura ini ndeyekudai so. Nyaya yakaitika Adhamu na February pandazwa nyaya ndichibata mwana wangu ndichimudisciplina ini. Ndazwa nyaya kuti imi muri kufamba sei mituzwa nyaya yasvika kumba yakadai yakadai. Ndisati ndazwa nyaya yacho ndamudini ndamudisciplina baba ndanzwa obva atodini ndikati abho mungati here ndindotsvaga mari ndomutsvagira futi mari yeschool fees ndotsvaga mari yekumubhadhara futi ndoita monitoring futi kuenda kuchikoro here kana kudini ona nyarara ndikati abho ibva nyararwa kubva muna Febhu ikanyararwa mwana abva ati abho pati bho paivo ndikati bho yake ndakona yange yastrong pandiri ndikamuti icho dai haachadini ba waundirespect ndikati abho kubva ipapo ndo ndamboda Harare apo ndakamborova ndofunga niyeri 2 months ndo ndambo izvizvi ndakabva kudzoka mamani ndosvika pana ndoona yatomusocial media yakutachwa dedede iye kudai nekudai yadini futi yakubhurika kudaro sei vana iyi nyaya yakati kuna Febhu saka inyaya iyi ndiyanasimudza yakati no problem vana imika yanyaya yapo iyanyaya 1 on 1 kuti makunde chitaurisana 1 on 1 mochitaura nyaya yenyu kuti yakamira sei because mutemo unotaura kuti nyaya haitizwi nyaya pedzanchi nyaya yenyu. Saka inini kubva ipo ndakangomirira ipo ndakazoona musi Sunday mapurisa akuyatora komana ndikati no endai ndokuti nyaya idini ipere just because endai ndokuti mpedze nyaya saka ndikambotizini kuti iwo ndione nyaya ndionotidze nyaya zvidini zviti endai mpedze nyaya adhono kuti waizotora nyaya ndianani kudai ndikati anopo kuti zviro ndowadzwa ine kuti mwana wangu aende uku apa ndakarejista school fees mauniform zvese sadza rangu ranotenga ndona mwana wangu uzi auya atowa zvondibhowa. Saka pazvakaita vanova takamboenda kana tomboona kuti baba musikana kana mboenda kwani inyaya yakandobude kuchikoro kwavo kwanofunda iwowo kwete kuti arina baba musikana ine ndasikatoa ndombo nyaya iyi ndasikatoiziba baba musikana kana kutomboona face dzavo kana kudini kana umwe wacho wanga inaye kutomboona kuti wakamira sei handitozizi katoona ndoaziva mukuru wechikoro ndofunga I don't know muna February kuti wakadaidzwa tono wakazodaidzwa mai manje panga pakuitwa nyaya iyi mukuru wechikoro muna February I don't know kuti wakadaidzwa here asi mai manje apa wakadaidzwa wakaenda ikoko wakaenda kuonema mufana wangu ndio wakadaidzwa kuenda ikoko ndio wakaenda kumirira nyaya iyo ikoko. Tiri kuona mhando yakadaro misikazwa yevana I don't know kuti tinokontrolwa sei just because chero kamuti usabata moto iye aizobata futi moto saka imhando dzakandofanana nekuti usabata moto iye ubata moto saka aidza pamwe raripo raisati rabuda pa imi makazi apa kwakutofungidzira kuti ndonga raraitika bhozi zvakatika muna Febhu andika pandakaruwa mwana andika saka zvinhu zvakatsindwe kuchikoro iye ari kuti zvakanyatsofamba sei nemusikana uyu akati takabve pachikoro
tadzike kudai adzikaenda kuchikonini patakaenda kumuzi ndinhere dai ndikati saka ini makazoendei kwemuzi waitora vhidhiyo ndiyani zvikazi ndidecide tako aitaiwirirana pemwe muruva vandu wakatorwa mutswesando wakatorwa mutswesando usati wadzoka wapinda nasi wapinda nasi vanzi kudinda vanzi ngawapinda mukati imi maenda wese vari fresh hapana shonga ribona go zvekutoti ndikamutuma kuti chete zvinoita vana vanoti uinaye anokwanisa kuruzwisisa semubereki but pamwe pacho akusaidi kwanotamba bhora pane kaurudhu kanenge anako kubhora asi akauye kuno mubereki otherwise unoita zibo atonzi panashe anga asikatomuzivi nezita zvekuti ndipanashe aitonga kuti kamfana kabho here kamfana kanototeerera aka chii chamboitika asi mufana waitamba naye uyu ndonga ndo zvanga zvakutotahwa ikoko asi nekuti inini kana musikana aita kuti akabatwa chibharo hapana chanotaura because ndiye utaura ndiye une rizere rese kuti akabatwa chibharo sei kuzobva kwakabva pakabva distance apart kuti azive kuti akabatwa chibharo akabatwa sei handizozivi kuti mubati wakaita chibharo chikabatwa zvakadii wakachema here kana wakadini here muchato molini muchato nogara muno tiri muno mamasasi dambudziko iri pachikoro apa kare pachine maheadmaster anga ari nani vana papasina musikanzwa yakanyanya chikumbiro changu chandaitokumbira panyau dzese dziri kuitika pachikoro ndombokumbirawo headmaster uripo nhasi kuti ngaambobviswa kashoma headmaster uripo nhasi ngaambobviswa kashoma hatingatauri nhau dzimwe dzakawandisa nezvimwe zvinhu zviri kuitika zvinotokonzerwa zvimwe nahedhi wacho taikumbirisawo hatingatauri dzimwe nyaya idzi dzakaitika mumashure dzake asi tinokumbira hedhi ambobviswa kashoma paunzwa umwe headmaster ambotungamira vana pachikoro ichi nyaya yakaitika February sekunzwa kwatakaita asi tainzwa nemakunhakunga takafunga kuti kunyepa petakazoona vhidhiyo manje ndo petakatoti yowe nyaya yaidi asi headmaster anga akanyararawo haana chaakazondogona badzi kudzinga vana kuti wazouya wachinyora tikati nyaya yakadai aifanwa kunge akamhanya kupolisi uye akatodaidza vabereki achitaura nekuti zvaiitika izvi mwana kana mukamuona zvaanga ari zvairatidza kuti mwana anga asina action yekuratidza kuti mwana anga ari kuziva zvaari kuita kuratidza kuti mwana uyo anga apiwa madrugs kana kuti anga afutiswa mbanje kana kuti akaitwa sei zvokuti anga asingafuri kutiki kana kudini komana wachichinjana wachiita basa ravo uye aitora mafoto uyu ndiye ari kunzi anga atori mukomana wemusikana avo vese vamwe wake shamwari dzaizochinjana dzawaichinjana ndiwo anga atori vanhu akavhunga haya uyu mukomana saka taikumbirisa vakomana vese vavasungwe waende muchizarira vakomana vari vese atatu aitora mavhidhiyo aende uyu nekuti ndiye aitonzi ndiye anga ari mukomana wemusikana saka taikumbirisa ipapo nahedhi wedu ngaambobviswa kashoma aendeswawo kumwe timbounzirwawo vamwe munzvimbo ineyi ndofunga zvingaita zvakanaka dambudziko guru rikukonzereswa nemafoni yes vana vari kudzidzawo nemafoni but zvimweni zvacho zvaanozovhura mafoni meya ichizoona ndo zvimweni zvaanonga akupractice kuita kumasango uku saka dambudziko guru riri pamafoni 2 ndosapoti idea yekuti dai kuri kuti hurumende yangokwanisawo kuti ticha aitawo kasimba pamwana zvokuti kana kuri kuti womuchaya kana kuti woita sei zvinobatsire kuti mwana awedzere discipline saka dambudziko rapo izvengere kuti mwana unotoziva kuti ticha ana zvaanondiita unongoita chero zvada saka ndo challenge hombe yataanayo especially pachikoro pedu apa kuti vana vacho maticha ari kutoshupika kusvosve vana kunonoka kuenda kuchikoro vari kunonoka kutoenda kuchikoro kuma9 vanonge chifamba kuti amurowe hazvisi kuita because mutemo hausi kumubvumira saka nesusu takatoona kuti ndo dambudziko guru ritoripo zvekuti tinotombobatsiridzawo kusvosve vana kuti aiwa mwafana manyaya maende kuchikoro saka ndo challenge hombe itiinayo pachikoro pedu maticha ari kutye kuti varove vana vari kutadza kuti vabatsira sei saka imimi senharaunda kubatsira kutokusvosve vana kuti aiwa sikomana musadaro endai kuchikoro
hazvisi kunaka basa zvomuri kuita izvi, but still hazvisi kuchinja. Zona wakatomboya vachiti anoita kufunga kuti daidza abereki auye adii kunonoka kuri kuite vana vavo, because hatisi kuchaziva todii mwana uri kusvika 9 o'clock asati aende kuchikoro. Saka challenge hombe iri pakuti haumurohwi. Saka isu tiri kuti ngaarohwe vana kuti vaende kuchikoro. Vakaziva kuti nhasi ndikanonoka mangwani ndinosvika chorohwa unokurumidza. Then ifoni manje pafoni apa ndo pane mahwani, because vana kana ichienda nefoni yes inodiwa hayo kuchikoro kuti ashandise zvaangaita kushandisa, but haazogumiri ipopo unongangovhure zvakadini zvakawanda wanda. Saka ndo dambudziko guru tinaro. Tekinoloji yakauya yakanaka, asi yakauya nekutobvise unhu pavana vedu. Vana vedu havachadii, havachazwisisa. Zvese tokuzvida zvinhu. Nyaya yakamboitika last time iyo pakambonga kungoti zviro zvisikaoneki ngemadziso, asi pakambotova when we satanism. Saka tongada kutofunga kuti vana avo vari possessed, uye zvimwe zvaanonga akuita zvacho hatichatombozvizwisisi. Like video rakasekuleta here totoratidza kuziva kuti vanhu vangori normal here kana kuti chii chachiitika, havasisina matyira kana kuti titi madrugs hatisati ane kwatombozwawo nyaya yekuti pane vari kushandisa madrugs here painzi satanism apa chii ukangodonhawo hwara, umweni wacho watombohwara zasuko unongoziva kuti munhu akahwara hatichadei kutaura ngemazita, akatombokonfesa kuti zvakadai so zvakaitika gore last year. zvakazopera sei? Turi mukati umomo, but zvinoitika manje ngezvekuti zvimwe zvacho munoziva kuti zviro zvemweya hazvina munhu unokwanisa kunyatsowitnesa kuti ichi zvinonga zvichingoitika spiritual. Anonga akutotyawo, because mwana wacho unokutarise zvekuti wega kana ukamisdana naye apa ushati ndomurowa here ndoita sei, iwe tongoti aura ndiri pabasa saka ini ndakundokuite zvebasa rako. Ndinogara muvhireji rekwaMasasi. Kune nyaya iri kuitika yevana vakaita musikanzwa, vana vechidiki vanodzidza paMasasi High. Zvakadaro chinokwanisa kukonzeresa nyaya iyi, chakakonzeresa nyaya iyi inyaya yekuti vana vanofamba madistance akareba. So vanobva kwaChikara, I think ndofunga 5 kilometers dzinokwana kubva kwaChikara kuenda paMasasi. Vachimukira makuseni maybe kuma 3 vanokwanisa kumuka achibva kwaChikara kuuya pachikoro kufamba. Saka vana vanozokwanisa kuita musikanzwa nekuti hapana chikoro chiri padhuze chekuti wakwanise kusvikira nguva wamuka kuma kana kuma round 6 waende pachikoro, hapana kana time yacho yokuti wakwanise izvozvo. Vanotononoka zvoti wakasvikawo wakamuka na 6 wachida kuenda kuchikoro, vanokwanisa kusvika kana kuma 10 dzekuti hapana chiwo chadzidza. 10 ukasvika vanhu vari pabreak hapana chiwo chaita. Saka vana vanozokwanisa kuita musikanzwa kunenyaya yekuti vanonga vakutoona kuti zvechikoro zvacho maybe zvakutonetsa. Kwatoona kuti gatite musikanzwa tibate vana vechibharo, but hazvisi budiriro remutemo kuti vaite izvozvo. Zvokunzi zvakafanira kabuda chikoro vakomana, matauriro ari kuita vangu vari kuti vakomana vakanyengedzana vavira. Paive nemukomana wacho wemusikana, mukomana wacho kwakunyengedza wanga asingachadi musikana, kwatonyengedza kuti ngatidi, kwaunyengedza shamwari yake kuti musikana ndichamudi, ngatidi ngatimufinhure timubate chibharo. Ndokubata musikana uyu abuda chikoro, kwakuenda naye musango, kwatomubata kwatomukidnap. vane zvavakamupa here. Vabva achichaziva kuti akamupa madrugs here kana kuti havana, asi situation yacho inoratidzika paanga aripa, vhidhio racho rakatorwa zvinotoratidzika kuti mwana akapiwa drug, kozi anga angoregedza musoro pasaidi parutivi. Nharaunda tinorwadzirwa, hazvifani kuitika munharaunda medu zvinhu zvakadaro, kutotangawo kutozvinzwa zvinorwadza stereki. Tikabatsirwawo nezvikoro, vana vakavakirwawo zvikoro, kuisirwa zvikoro mudhuze maanogara, zvinotibatsira, kozi havazofambawo madistance akareba vachizosangana nematambudziko, kozi hazvizogumi zvakadai kuti vana vechikoro ndo vanozobata vana vechikoro iwavo. Nevanhu vakuru vanozokwanisa futi kuzongovabvisa vana futi mumarodhi, even mabhinya kufamba distance hombe uchimukira makusenseni ega uzivi kuti uchasangana nei munzira.
Zvane kunzwa kwendiri kuita kwandakaitawo vanhu vari kuti zvane ndofunga more than mwedzi. Kufunga kwenyu chiri kuitika chakaitika? Haiva baba hatizozivi kuti chii chakamboitika kuti mwana azonyarara, uye vhidhiyo iri wakanga wainaro wacho wakazorifambisa sei, zvakambonyatsoitika sei hatinyatsotozviziva. Patricia ndogara kuvhileji kwaMasasi. Tine chiitiko chakaitika kuno kuchavana vechikoro vakaita musikanzwa. Zvinhu zvakatibata semubereki anenge achishingaira kubhadhara mwana wake school fees achiita musikanzwa. Zvinhu izvi zvinotonyadzisa vanhu vachizvinzwa kuti ndo zvakaitika kuno kwaMasasi. Vana ava dai vatomborangwa nekutombopiwa dzidziso yakakwana. Ndongoti ndizvo. Tichione musikana wewe. Iwe taifunga kuti musikana wewe umwe musi wakadini. Wakamwe zvinodhaka. Asi tichizoke kudaira kwakaite mukati umu. Pakamupinda amwe mai anite organization ile vasikana. Unozi musikana wakati atiri pamwepo naakomana angu. Asi zveakomana adoko aya hatina ruzivo nawo maningi kukanyanya kuti pepe munotanga asikaoneki zvakanasonaka. Saka tinozoti anga akadhakwa here kana tanga asina. Asi zviro zvitingapombawo kuti anga akadhakwa. Asi ana edu mazuva ano itongozita ana ane chinyi, ane misikazwa. Kuno kune issue Musina vanhu memukuti vanhu mwana unongosiyiwe pamba pasina munhu. But muzhinji mwacho abereki arimo zvaanongotora semwana wani. Wake zvinozoramba hazvo but mubereki unombozama nevanogona kuti no izvo handizvoba izvo. Asi izvo iro ndo dambudziko redu guru. Then zvochiti pane vanobve kuraya zvokuti ane munoone mwana uyu tikati pane village rimwe ritomusoro ndo kwaanobva mukomana wacho akomana achiwa. Then toti musikana wacho anobva kuma village rimwe riri mhiriyo. Amwe kure zvokuti nechikoro kufamba nguva yanofamba ndo panetike zviro zvese izvi. Saka ndo rimwe dambudziko tinaro kuti mwana anobve kure. Mukuite bve kure ndo munete dambudziko rekuti akomana azhinji ndo mwana ende kuite mutambo wawo. Then anogara mudhuze amwe acharogara musina wabereki. Kungogara ega.